Vafana zvatiri kuita ndezvekuti tiri kutaurirana handitika. Asi azvikura kuti zvandiri kutaura izvi zvichada kuti uende unozvifunga. Because iwewe vazhinji venyu chipo chekufunga hamuna. Saka takatogara tikafunga. Handitezeka tikatopedza. Imimi chenyu kuenda kunoita chete. Wazvinzwa mwanangu? Ndambokubvunza munin'ina. Ndida kungo ndiri kubvunza mubvunzo wacho unakuoma uya munin'ina. Uya iwewe tora umwe vanhu 2 vaunoda. Tora vamwe vanhu 2 chero 2 wawatora. Right. Tora umwe mufuti, tora musikana. Waunoda chete. Yes, uyai. Ndoda chips munoaziva mese fresh chips. Ko chicken. Good. Sadza munoriziva. Ndoda kukubvunzai kuti mubhini mukaraswa chips ne chicken ne sadza chiri nani ndechipi? Kana zvatova mubhini basi sina chiri nani nekuti hazvichadiwa. Hapana chiri nani bhozi chamubhini hachadyiki. Sekuona kwangu ndinoona kuti kana charaswa mubhini chichine basa rekuti chichatoraswa hapana munhu achatora chinhu chiri mubhini achidya. Right, mandipindura zvakanaka asi mune shuwa. Ndakudzokorora mubvunzo wangu wakanaka andika. Mati chips emubhini nerice yemubhini nesadza remubhini zvangofanana. Haugone kundibvaira uri mubhini kuti inini ndiri rice. Pamusana pekuti rice mubhini ave marara. Tabvumirana ka? Saka mese muri kubvumirana neni kuti kana mubhini zvafanana. Asi mubvunzo wangu ndewekuti mune shuwa here? Ya maonero angu panenge panoda kuona kuti uri pacondition ipi futi. Achinja futi handiteseka. Yadzoka zvikanzi apati zvinenge zvaakuda kuita kamwe ka further evaluation because zvinogona kunge zvakaita sei, zvinogona kunge zvakasiyana. Ndo mubvunzo wangu ima hapana hamusi kugara pasi uya mumire nechepasaidi apa tritese ndenjiti kana ndiye mubvunzo ndokubvunzai kuti izvo munowirirana neni nepfungwa iri soba kuti kana sadza ramubhini nechicken yamubhini nerice ramubhini zvadii zvafanana. Hakuna munhu angati rega ndinosarudza chiri nani pamusana pekuti bhini ndo rinodhisaidha kuti zvave muno hapasina chiri nani. Saka zveuraisi unozviita uchiri mupoto. Kana wangobva mupoto ukabva mubhini zvekuti ndiri rice izvo inonzi story. I hope you get what I mean. Nekuti zvinokanganwikwa nevanhu ndezvekuti kutsvuka hakuna kuipa. Kweinhema here zvandotaura ndezvezvokwadi uye zvingatendwa. Kuchena hakuna kuipa. Kweinhema here. Hapana chakamboipa nekuita bhodhi yakanaka. Hapana chakaipa nekupfimbika. Hapana chakaipa nepromisi yekuroorwa. Asi zvandoda kukuudzai ndezvizvi ndezvekuti kutsvuka kwega usina kuasesa pawakatsvukira it avails nothing. Hazvibetseri. Saka vazhinji venyu hamushaye mukana nekuti hamuzi rice. Muri rice iri misplaced. Ndo saka tauya pano nhasi kuti tikuudzei vafana kuti takabva neko kumhunga hakunahwa. Ndo chekutanga. Bhaibheri rangu rinoburitsa pachena kuti kare Mwari achisika vanhu akavasika vakanaka. Kana pachinzi pakanakwa kwaive kwakanakwa kare. Yatakuona iyi yave change yebeauty. Zvekuti vaifangwa kukonfuzika nebeauty ndevekudhara. Imimi maungobatsirwa nezvinosungirwa musoro nemagirazi nechii kuti zviite sezvinoonekera, but beauty iri kuenda ichidepreciate mbichana. Asi chiri kundinetsa ndechekuti you are still as confused as Adam was.
zvokuti Adhamu akauya apa akanzi izvo akaramba chikoro nekuda kwemusikana, ukanzi uya nemusikana wacho. Adhamu tiri kutaura kuti Adhamu anozvisungirira kuti shuwa here kuzoti dei wakaona zvandakaona ani inini ungadei uri nani. Saka vanangu, nhasi tiri kutaurirana panyaya iyi ende toda kuti tiite zvinhu zvakanaka. Ndinokushuvirai zvakanaka, ndinoda kuti Mwari akuitire zvakanaka, akukomborerei muwewo vakuru. Handiti tiite saka, hatiti mikana ikapindwa nemunhu 1 yapera. Saka nhasi unondoda kuti ndikuudzei, toda kudhiskasa ishu yekuti izvo vangani vachiri nembeu isina kukangwa. Kana mbeu yakakangwa, ukurumidze kutsvaga mbeu. Nekuti mbeu hauiti sei? Hauchina mbeu. Pakutodiwa kuti uite masitaira ekutsvaga mbeu kana uchida kuzokohwa. Sekuda izvi. Kana uchidanana nemukomana achirara newe mupoto yake wakangwa, hakuna anotora mbeu yakakangwa kuiita mai vepamusha. Indotaura zvangu inenge rafu, apa ndinotaura chokwadi, ndozokwadi zvekuti yakangwa nemuridzi wemunda here kana kuti nemuridzi wemari here inonzi story. Asi kana mbeu yakangwa kumirira kumvura kuti inaye pabude production inonzi story. Ndosaka parelationship yako wapa neyechi7 pamusana pekuti hakuna munhu anotora mbeu yakakangwa kuisa mumba kunze kwekuti pfungwa dzake dzichifunga kuti mubhini munobuda zvinhu, raisi yemubhini iri nani pane sadza. Mundiregero ndotaura sababa, ndiringotaura sababa kuti raisi yemubhini haizi nani pane sadza. So handiti tinobvumirana here vana vangu kunemi muri mberi kuti muguri panobuda mbeu yechibage ndose mumuguri panobuda yemangai, ndose mumuguri panobuda chesadza. Zviri kumuridzi wembeu kusarudza kuti iyi ndeyei. Mohwachishonere. Saka kana waita chibage chako iwewe, ndiwo unotaura kuti chandichanoturika mukicheni mune chin'ai kuti chisadyiwe nezvipfukuto ndechipi. Kuchibvisa pane chimwe chibage hazvireve kuti chasiyana nechimwe, asi zvachatarirwa ndo zvasiyana. Asi chese chii? Ichi chinenge chinyatsozikanwa kunzi ichi chandagadza papoto chandaisa mukicheni ndechechii? Ndechembeu. Saka icho dei chainzi chinofunga. Kana chakatarisa chesadza hachiti ndasarira, kana chakatarisa chiri kukangwa hachiti sasarira. Chinoziva kuti when the rains come they will know who we are. Regai vanobikwa vadii vabikwe, regai vanokangwa vadii vakangwe. Ini chandoziva ndechichichi, ava hatisangane kumunda, ava havatengerwe fertilizer, ava havaitirwe muforo, pamusana pekuti ravo basa rakadii rakapera. Saka hauzoti wapedza kukanga ofunga kuti chirega ndichichengetei vembeu. Hazvigone, hazviiti. Zvinotoihwa nemunhu akachenjera ndechekuziva kuti chakakangwa chirega nditengesere vanoda zvakakangwa, kuitira kuti nditenge zvisina kukangwa, kuitira kuti tozosangana pakukohwa. Yes, because uyu akanakigwa panguva yekudya zvakakangwa, vanhu vakadonha rute vakamuyeva, asi hana ngoro ichaenda kumunda. Izvi ndozvokwadi ingatendwa. Ndo zvanga zvichitaurwa pano kuti vapfana inyaya yekukonvheta mukana. Chikoro chimwe chete, ticha umwe chete, umwe achikanga mbeu, umwe achichengetera kukohwa. Same class. Vamwe vachimutora bhegi rakazara mabhuku, iwewe rako rakazara mabhuku, basa raro nderekutakurwa neboyfriend kuenda nekudzoka. Usanyengegwe
Mwari haasekwe. Hatikohwe nekuenda kuchikoro, tinokohwa nekunorima kumunda. And here you are seated, too tired. Asa hauna kwawasvika. Kana pane munhu aneta munyika muno ndiwe. Kungave kweinhema here, tikapinda kune dzevakomana waneta. Munhu wese akauya kuzotakura masau anokuziva. Munhu wese akauya kuzotakura mbudzi anokuziva. Kana pane munhu akutsvaga pekuritaira, ndiwe wangomirira retirement. Unfortunately, munhu anoritaya mazuva ano kungopiwa bhasikoro zvekuti wachembera izvi inonzi story. Why? Because unofanirwa kuziva. Handina kuuya kuzotukana nemunhu kana kunyombana nemunhu. Ndauya kuzokudza kuti kana chibage chakakangwa, dispose of it, utsvage mbeu. Zviya zvekuramba uchingofamba uchiti ndine mukomana wangu uchimuverenga. Ari kuita nezvei? Hapana. Anodii? Hapana. Anoroora here? Haroore. Angori nepromise. Kana pane munhu ane liability kana kuti unoza mukomana wako wangu fana nechikwambo. Handisi kureva uyu. Ndingotaura panapa kuti taneta vana vangu, nekuti inini handiendese chibage chakakangwa kuchikoro, chinokangwa nani? Ndaendesa mbeu. Ndiri kutarisira kukohwa. Unoziva chichibuda everyday chamwana changu chakatakura session. Ndiye ndichitotaura kuti cha grade 1, cha grade 2, ndoziva kuti grade 7 chinopedza, ndoziva kuti form 4 chinopedza. Asi chakunetsa mubereki ndechekuti akanga mbeu yangu ndiani? Kuiwanga uripi panokangwa mbeu dzimwe dzisiri kukangwa? Hakuna munhu anomira muraini rehupu ozoseprezika kuti setapuwa hupu isiri raisi. Kuti nezera rako nematsvukira wakaita, boyfriend yako yakamitisa vasikana vatatu, yati iwe ndiwandiri kuda. Ina handiziva kuti brain dzenyu munofunga semapenzi, kana kuti hamutombofungi, kana kuti munofunga musi weMonday, kana kuti munofunga, I don't even know kuti nekuti hazvidi science kaizvo, iri rocket science. Zviri pachena kuti kana pane mbeu yakakangwa ndo papi? Ndo pandiri pano. Unoziva musoroka unorema kana uchingoita basa rekugadzirwa bvudzi nekugerwa. Shandisa zviri. Ndo zvamakatakura, uri kana zidzororesera wakatakura iri. Akonhema iri, handiti kuona ibrain, kutaura ibrain, handiti kufamba ibrain. Kana brain ikafa, hakuna chinhu chaunoita. Because mushini wemunhu ichi. But kana pane chinhu chinyowani pauri, brain. Haina kutomboshanda kana ka1, hanzi metsi dzinondiremera, asi nhamba dzese dzefoni dzevakomana unodziziva. Hatidi vanhu vanokanga mbeu. Rimwe zuva ndandiri mubhazi tichibva paWedzava pana. Umwe mudhara akabuda akaenda mutoileti dzedu dzegomba idzi. Asi aive nebhachi rake rinenge jazi. Saka paakanoita ikoko handizivi kuti ndiye akaripotsa gomba kana kuti rakanga rakapotswa neumwe. But zvakaitika ndezvekuti bhachi rake rakanonzvenzvera pane zvisingafanirwi kunzvenzverwa nebhachi. Ndotaura same bhachi, handitezeka. Ndokumba adzoka mubhazi tiri kuchikurumadziva. Saka unoziva vanhu vanombotanga vachacheuka kusvikira vanhu vese vaakubva paposition yakanga akagara nechekumasure vachinoungana kupi? Kumberi. Ende bhazi raiti kukakwira munhu aimhanya kunogara pasiti, akati gare mona, asimuka abva ikoko. Inini chakandishamisa ndechichi, takabva kuchikurumadziva kusvika kuHarare, mudhara agere ega nebhachi rake. Kana kumbofunga kuti regai ndiri bhise, pasingambodiwa kana rocket science, kana kungomisa bhazi kuti varume ameno zvaitika uku, mirai ndimbobvisa bhachi rani.
rangu, asi anga agere ega kumasure nebhachi rake, ende hazvireve kuti kana bhachi rako raenda tsvina iwe uchanhuhwirwika. Kuchivindi hachisi chekuti hausi kunhuhwirwa, chivindi ndechoti bhachi nderani, nderangu. Asi bhachi waigona kungobvisa ukasendeka kuti usasekwe nekuda kwebhachi risiri iwewe. Kufira bhachi rake, kuburuka pambare shuwa, kunosvika kwaakanga achenda handizoti ikoko wakamugamuchira sei, but chandoziva ndechoti isu mubhazi takamupa mukana wekuve ega. Ndinorevei vana vangu? Ndoda kukuudzai zvinhu izvi ndichirevesa. Zvinhu zvinokuita benzi hazvizi iwewe. Dei vana vangu mainzwisisa. Yes, bhachi ngaribviswe. Pamusana pekuti chiri kuita kuti unetsane namai ibhachi. Chiri kuita kuti unetsane nechikoro ibhachi. Chiri kuita kuti usave constructive ibhachi. Chiri kuita kuti izvo Mwari chaiye asapindure munamato wako ibhachi. Chiri kuita kuti usapinde kudenga ibhachi. Bvisa bhachi. Bvisa bhachi. Ungapfire bhachi. And rako wese rapa 7th relationship. Very soon unenge chikuverenga statistics. Denga hausisina, chikoro hausisina, mai wavengana navo, sisa hamuchawirirana naye, une chimwe chimwana chekufita, nechimwe charo kunosiya kwa bvisa bhachi. Because pamaitombopinda chechi kai maipinda with a clean conscience. Iye zvine zvine muchinyepera kundiignore, muchinyepera kuda kukotsira. Pakataurwa chikoro kuti ndo zvega here. Hakuna munhu akatongerwa rufu panyaya dzechikoro. Waivepi vamwe vachiverenga? Ende mukana uchipo, kana wakakanga mbeu, chidzokera unoti ini yakakangwa handichaidi, ngatiitengesei semaputi, nditangise patya. Hapana atachembera, hapana ataexpire, hapana ataita written off up. You can get wherever you want if you make a decision. Hatingakunzwirei tsitsi sezvinonzi matoo zvirema. Kuti wakaenda kuchikoro hapana chakabuda, but pfungwa unadzo, maziso waivona, kuverenga unoziva kuti handina kuverenga. Chiri kukutadzisa kudzokera kunoverenga uchiti zvakaramba sei zvichirambira iwe neveropa rako zvisingarambire vamwe vose. Mai vako vagopedza, iwe namai vako nevana veko mugopedza makore muchingoita basa rekumhanyira vazukuru kunomhorosa vanhu vane mota. Pamba penyu paigona kupinda mota, asi nekuti waifunga sebenzi. And we are seated here, we are telling you, you go back and do the same thing. Kufunga sebenzi, muchitunidzwa kudzimba, muchinzi akafanana nababa wake, baba wako vapi? Wakafanana newe. Bhachi ngaribviswe. Bhachi ngaribviswe. Hakuna munhu akazvarwa naMwari achinzi achave murombo. Nekuti Bhaibheri rangu rinoti Mwari anopa vanhu vese mikana. The reason why your father is poor is because haana kugona kuziva nguva nemukana. Asi hazvirevo kuti iwewe chiitawo poor because kune vanhu vari poor. Mofamba muchititaurira panapa kuti kana vasikana vari kutiramba vanoti handisi type yangu. Eya uzi type yake, go and be the type. Hakuna kumanikidza vanhu kuti vakude nekuti pachechi haudike. Enda unoitawo zvinoita kuti vanhu vakuite sei. Imagine vese nyange wakakurira kuno kwaMuzarabani, dei aingonzi izvo nekuti uri kwaMuzarabani haufangi kupasa chikoro. Angadei asina kupasa akafanana nevamwe. Asi mudhara akataura kuti not here. Panapa unoenda kuchikoro unopasa. Because chikoro chekuMuzarabani nechikoro chekuHarare syllabus dzakadii? Dzakafanana. Tabasa rekuda kuramba uchichengeta mbudzi iwewe. Handati kuchengeta mbudzi kwakaipereni. But iwe hausisiri type yembudzi kai nemukadzi wako. Mbudzi ndedzasekuru vako, mudhara wako uyo akagarapo. Ndati mbudzi dzakaipereni. Vanangu, taitombozviitawo tiri vadiki izvi. Zvekuti munhu anouya nemoto oridza huta ari kugedhi, mobuda iwe namai vako nembwa dzese nechi kuno yafai. Number 2, asiku vana vangu munomboziva here kuti imimi mune mukana, asi imimi hamusi kuzoita izvozvo. Fanika imimi hapana, hamuna kana dhoo. Hakuna anobuda muno ari benzi padhoo iri. Hakuna anoita izvozvo kuti wangomirira kuroorwa.
apo nemukomana asingaroori. Romans chapter 1 inoti chii mwana wamangu? Romans chapter 1 pavhesi ya 28 na 32. Bhaibheri rinotanga rati, ukaverenga mukati mebhuku ramapisarema, tanga mapisarema chapter 8 mwana wamangu, wakabata varoma, enda pana mapisarema chapter 8 munzwe zvinotaurwa nebhaibheri rangu kana richitaura nenyaya dzemunhu. Ndaitisana nharo umwe musi taenda kunana mai Chisamba, vachiti izvo kune here chinonzi husband material kana kuti wife material. Ini ndikati kana pari panyaya dzematerial hakuna chinhu chinonzi husband material kana kuti wife material chinogadzirwa nemunhu. Munhu achisikwa naMwari ari mukadzi itori wife material. Munhu achisikwa naMwari ari murume itori husband material. Material inosona trouser imaterial, asi inozotsva hayo, inotsva mberi, asi yakanga iri chii? Inopiswa nefodya, inonopisirwa chii? Asi yanga iri chii? Inotindivara, inotindivarira kupi? Asi yanga iri chii? Saka zhinji muri wife material chiri kuita kuti musare kungotindivara chete, kwete kuti muri kunzi pane chamakasiyana nevamwe. Sei ndichiti hamuna kusiyana? Asi handina rafu yandataura, nditaura handisa ndataura pana kana rafu. The material is the same. Sei ndichidaro, chapter 8 verse ya 4 na 5 yamapisarema inzwai zvainotaura. NdiDavid anobvunza mubvunzo. Verse ya 4. Verse yes. What is man that you are mindful of him? Hanzi munhu chiko zvamunomufunga. And the son of man that you visit him. Nomwanakomana wemunhu zvamunomushanyira. NdiMwari ari kubvunza, David ari kubvunza Mwari. Munhu chinyiko zvamunomufunga, nemwanakomana wemunhu zvamunomushanyira. Yes. For you have made him a little lower than the angels. For you have made him a little lower than the angels. Makamuita muduku zvishoma pane ngirozi. Ukadzokera kuna Genesis rinobva rati izvo, nekuti takasikwa nemufananidzo waMwari and his likeness. Zvinova kuti Mwari paakaita pattern yemunhu akamufananidza naiye nengirozi same pattern. Zvoreva kuti vari kuChina same pattern, vari kuShurugwi same pattern, vari kumuzarabani same pattern. Saka kana wakatarisa munhu nometa kwaabva pattern i1. Tiri kuwirirana ka? Saka iwe mufana ukagara kuno, indikabva kuHarare, paunenge wakanditarisa iwewe, chaunofanirwa kuziva ndechekuti ndogona kunge ndine mota iwe usati waanaye, asi nekuda kwekuti pattern yakagadzira ini newakagadzira iwe yakafanana, zvandinoita nezvandinazvo unogona kutozviita kudarika ini nekuda kwekuti ndinoshandisa pattern 1. Ende pattern iyoyo ndiMwari musiki wedenga nepasi akatipa. Saka anobika naanobikirwa pattern i1, anoroya naanoroyiwa pattern i1, anorwara naanorapa pattern i1. Saka kana ndichirwara ndoziva kuti inini nekuti ndakasikwa nepattern yemunhu akasika murapi, ndinoziva kuti neniwo ndinogona kuita zvikuru kudarika izvi, because handisi kubva paweak material, ndiri kubva papattern iri correct. Vapana kuzvarirwa kwawakazvarirwa hazvina zvazvinochinja, kugara kwaunogara hazvina zvazvinochinja. Kana uchifunga, funga semunhu akasikwa nemufananidzo wemunhu anogara in an approachable glory, Mwari. Saka kana wakamira, hauudzwe nevakomana kuti unoita here kana kuti hauite, hauudzwe nevasikana kuti unoita here kana kuti hauiti, hauudzwe neWhatsApp kuti unoita here kana kuti hauiti. Unodzokera papattern. If the pattern says unoita, unoita. Ndosaka Bhaibheri richizoti, for I know the plan that I have for you. Mwari hana kuti ndine plan yevanhu vari kuHarare, neplan yevanhu vari kuAmerica, neplan yevanhu vari kumuzarabani. Plani Mwari, as he is thinking of an American, he is also thinking of a Zimbabwean. But iwewe ndione problem. Inzwa kuna vaRoma kunzi problem yako chi?
chapter 1 verse ya 28 na 32. Verse 28. Ka- And even as they did not like to retain God in their knowledge, hanzi sezvavakanga vasingadi kugara vachiziva Mwari, God gave them over to a debased mind Mwari akavaisa kumurangariro wakarashika to do those things which are not fitting. kuti vaite zvisakafanira. Verse 32. Unzwa zviri kutaurwa neBhaibheri. Hanzi naMwari, unoziva zvitaurwa naMwari, Mwari ari kuti izvo chimufana ichi chaienda kuchikoro chichifunga kuti chikufoira. Ndobva ndangochiti chienda munoita zvekufoira. Ndozvachaifunga. Chimwewo ichi ndomva chauya chikati izvo murelationship chinonakidza kuvata. Munoziva kuti imi mifanika yemusambofamba makandudza kuti mune marelationship, mune zvimabrothel zvamuri kuopareta mahara, zvimabhawa. Manzodza ndataura, because basa renyu nderekuti tinodanana, nyamba kwenyu hakuzi kudanana kuabhuzana. Zvikanzi naMwari manje zvaari kutaura apa zvikanzi nekuti ndo zvaive mupfungwa dzako, ini ndakamba ndati muupenyu hwako chienda unoita zvaunoda. But remember, ndanga ndine plani iri nani, iwo ndomva wafunga kuti you are smarter than me. Ndaitaura nevana vangu umwe musi, unoziva kuti inini ndotenga foni, ndotenga foni nemari yangu, ndoisa line rinotorwa nemari yangu inini. Asi ndikauya kuchechi, foni yangu ndodzima. Asi munhu akatengerwa foni nababa haidzimike. Zokuti unyatsofunga kuti chiri kutadzisa kudzima, inini yangu inotondipa mari pandoita basa ndodzima. Asi iye munhu anongoenda paFacebook neWhatsApp anoita kunge zvinoshura, nemuklasi anenge akaivhura ticha akadzima. Unomboona kuti brain dzacho hadzishande. Kana pane brain dzisingashandi, kana newe unobvumirana neni, unomboona kuti brain hadzishande pamusana pekuti izvo foni yemurombo iri kumuita murombo, foni yemupfumi ichimuita mupfumi. Iwe chako kutenga data achishandisa mari yebenzi. Pamusana pekuti kudii, Mwari paida kukutsiura, wakapinda muchechi ukaona pono, ukapinda muchechi ukaenda paFacebook, ukafunga kuti kukura, ukafunga kuti hard, ukafunga kuti humemba, ukafunga kuti uri kurira, ukafunga kuti uri kuvhaira, chawakanga usina kuziva, waivhara door uchirikiya orasa makii iwe uri panze. Pamusana pekuti Mwari anokomborera. Zvamunoona munhu wese ari pano, vanazvo nevasina, zvamunoona munhu wese ari pano, ane utano neusina, hakuna akaita zvekushandira, zvese takazvipiwa naMwari musiku wedenga nepasi. Ndezvenyasha izvi. Mwari aitimutsa tivete, otifamba uende kuruboshwe, ndezvenyasha. Mwari anopa utano, ndezvenyasha. Vana vangu mune dambudziko guru ramunaro rekukonana naMwari mupiwe zvese, rekukonana naMwari musiku wedenga nepasi, rekukonana naMwari anoti pandinovhura hakuna unovhara, rekukonana naMwari anoti ndikakupa hakuna anokutorera, rekukonana naMwari anoti ndikati roorwa hakuna anokudzivisa, rekukonana naMwari anoti kana dati uende kuAmerica hakuna unokudzosa. Munokonana nemupiwe zvinhu semusingazvide nyamba muchizvida henyu. Ende Mwari haakuiti marombe, munoita marombe by choice. Pamusana pekuti kudiko, vana vangu munokonana naMwari nezvisingagare zvinogara zviripo. Unokonana naMwari nedhora reairtime Mwari achida kukutengera imba. Kukonana naMwari nekuti wapiwa lift mukombi yakombi driver isiri yake, ukaita mimba mukombi isiriye. Asi Mwari anoti I had better things for you. Asi munonetsana naMudhara. Ende kana takagara takakutarisai, mo pretender to be smart,
makagara takakutarisai opretenda to be going somewhere, makagara takakutarisai moita kunge makazviona zvose. Vana vangu, I want to tell you, pasi pezuva hakuna chitsva. Zvazvakanga zviri kudhara ndo zvazvingoriye zvinezvi. You are seeing what we saw. Unfortunately, you think you are seeing better. Kuapply kuita rombe, uchiona, uchiziva, uchiona, uchiziva kuti kuna umwe murume pamba penyu neumwe mukadzi pamba penyu asiri kurara achifunga iwewe kuti ramangwana rako riite zvakanaka. Munhu wega asingazvione kuti ndini ndiri kuitirwa ndiwe. Sisi vako vakamhanyira kuroorwa mbva vazodi, tete vako vakamhanyira kuroorwa mbva vazodi, ende ukatarisa tete vako vakatsvuka kudarika iwe. Sei munhu asina kuenda kuchikoro achibhadharira mwana fizi yekuenda kuchikoro kwaasina kuenda? Nekuti unozviziva kuti mwana wangu akafanana neni ndamutongera rufu. I want my child to be better. But after kutengesa mombe nekutengesa mbudzi, our children are worse than us. Funga kuti kuroorwa i-achievement. Imuchiona vamwe vachingoenda vamwe vachidzoka. Imi mumurani menyu hamuna vakadzoka. Imi muna hamuna makadzoka, ani vamwe makatodzoka muri pano. Asi uda kudzokera futi. Last week chaiwo waitodzoka. Ende chishamiso ndechekuti munhu akaabhuzwa nemurume last week ane boyfriend. Iri worse than. Nyazoona kuti vana vedu vanofunga reverse. Pane chirwere chataimboimba chainzi uchaishaya nguva yakadai. Paunenge wakagara so, ndakaenda nechimwe chanana changu tiri kugoko tichibvawo Kwekwe. Taakudzokera manje zuva raakunovira. Tiri murodhi yeugokwe Kwekwe so. Hazvina basa nokuti unoiziva rodhi rodhi. Iwe imagine yaunoziva. Saka vana vechikoro vanga vakazara murodhi so. Ndomba chimwana chanda ndakatakura chimusikana ndomba chatanga uchema. Ndikati uri kuchemeiko? Zvikanzi izvo ndikaona vana vakatakura mabhegi ndomba ndaziva kuti ndo pandakairasira. Anenge aiti akatarisa akafunga kuti zvaingoda 4 years dzekutakura bhegi to be someone in life. John 3 verse 19. Kutongwa ndekukuku kuti chiedza chakasvika panyika, vanhu vakada rima kupfuura chiedza nokuti mabasa avo akanga akaipa. And this is judgment. Unoziva chinonzi judgment munin'ina? Ndechekuti izvo chiedza chakauya panyika chikati kudiko, chikati ngatimbomirai kumwa doro, chikati kudiko ngatimbomirai zvemadrugs, chikati kudiko ngatimbosiyai zvevakomana, chikati kudiko ngatimboregai kufanana nemarombo akatitangira, chikati kudiko ngatimboregedzai upombo. Zvikanzi chiedza chakauya panyika, asi vanhu vakaramba chiedza vakada rima kudarika chiedza. Ndosaka uchiona mati mambozviona here kuti mukomana anonetsa ndiye anodiwa stereki. Rima rinozipa. Zvainzi nomwe musikana zvikanzi handiti hanzi anondirova ndomba ndanyatsoziva kuti anondida. Nyazoona kuti rima riya razomuputira zvino zvagoti iye rave rima, murume wacho rave rima, chiedza chakauya panyika, vanhu vakada rima kudarika chiedza. Do you know kuti tichitotaura pano vamwe vachasumuka vakaita zvakanaka, tichitaura pano vamwe vagosumuka kuita zvakaipa. Uya Nakunyada. You can sit. Tinotenda ndoda kuti tive nenguva yekunamata, but tisati tanamata ndoda kuti titarise Genesis 39. Genesis 39 verse 2.
inoti the Lord was with Joseph, and he was a successful man. And he was in the house of his master, the Egyptian. The Lord was with Joseph, and he became a successful man. But he was successful in the house of his master, the Egyptian. The Lord was with Joseph, and he was a successful man. Where? In the house of his master, the Egyptian. So zviri kureva neshoko raMwari ndezvekuti hazvinei nekuti uri kupi, chinokosha ndechekuti unani. Zviri kunzwika here? Joseph akanga asiri kunyika yekwawo. Joseph akanga ari mutorwa. Joseph akanga ari nhapwa, asi akanga ana Mwari. Generation yedu chinhu chekutanga chatiri kuda kusiya ndi Mwari. But munoziva kuti kana paine munhu anga aine reason, aine chikonzero chekusanamata Mwari, ndi Joseph. Regai ndikutsanangurirei. Joseph aivengana namukoma wavake asina chaavatadzira. Saka Joseph aigona kuti Mwari wacho anogozosiya inini ndichivengwa ndisina mhosva sei. Asi Joseph haana kusiya Mwari. Amusuzvinzwa. Joseph akavigira vanhu chikafu. Vanga vari 12 akavavigira chikafu, vapedza kudya chikafu chaauya nacho vakati ngatimuuraye. Asi Joseph haana kusiya Mwari. Vhesi iri kuti and the Lord was with Joseph. Unogona nga wakateerera ndichitaura, wakafirwa nevabereki, asi Mwari haana kufa. The Lord is with Joseph. Unogona nga wakanditeerera uri kuti ininika vabereki vangu havasi kuwirirana, handisi kugara zvakanaka, izvozvo izvo hazvina kutanga newe, asi Mwari anokuda. The Lord was with Joseph. Saka kunyika iyoyo yevatorwa, Mwari aina Joseph. Joseph akabudirira. Kunyika iyoyo, as long as Mwari ainewe, unobudirira. Kuchikora iko kwauri kudzidza, ngakungoverengwa kunzi and the Lord was with Joseph. Zvatokwana. Ikoko kuvillage kwaunogara, vanhu vaunogara navo ivavo, zviri kungofanira kunzi paupenyu hwako and the Lord was with Joseph. Mwari anofanira kunge ainewe. Aripo here anoti Mwari, iwaiwo neni sezvamakaita naJoseph, ndodawo kuva neupenyu huri nani. Kana ari pakadaro simuka tinamati. Obvo mainde fambe nemi sezvakaita moba teroko rwango ndeta orera kana nzira Joseph anga asingazvuzvurudzi kuenda kuchechi zvauri kuitwa iwewe. Iwe unotanga wachishizirwa kuti uzoenda kuchechi. Onzi kana munhu asina kuenda kuchechi havadyi panapa. Kana munhu asina kuenda kuchechi ngatsvage kwekunogara. Unotoenda vhesi iri kuti ndozviri kukutadzisa kubudirira nekuti iwewe hauna Mwari. Vhesi yati and the Lord was with Joseph. Uzvitsaurire nguva yako yekunamata, yekuziva Mwari, yekukumbira upenyu hwaunoda kuti Mwari akudini, akuitire. Vabereki vako vanogona kunge vachiremerwa, asi Mwari haaremerwi. The Lord was with Joseph. Mwari kudenga ukomborerei wakuitirei zvakanaka.
Ngatinamatei. Baba vedu vari kudenga, tinokutendai nedzidziso yatawana pano. Tibatsirei sevana venyu. Kana imi murimo muupenyu hwedu, hatizovi mbeu yakakangwa. Kana mukava muupenyu hwedu Mwari, we will not be thrown in the bins. You preserve our value and you continue to add value to our lives. Nekuti ndimi Mwari wedu. Shoko renyu rati Mwari imi makanga muina Josefa. Zvichireva kuti Josefa haana kurasa Mwari wekumba kwavo. Mwari waakadzidza kunyange akanga ari munyika yevatorwa. Imi mukafadzwa nazvo, mukamuita munhu mukuru kunyika yevatorwa. Tasimuka sevana venyu. Tiri kuti Mwari, mabackgrounds atiri maari, kana tikamatarisa mamwe acho, haana hope yekuti tichabudirira. But tokumbirawo kuti munge munesu. Mugotiitira zvamakaitira Joseph, kana kuti zvakapfuura zvamakaitira Josefa. Rangarirai vakomana nevasikana vasimuka, vana baba nanamai vari pano. Chinhu chimwe chatinotsvaka mukukwira nekudzika, mukutenderera kwese kwatichaenda, kuti imi Mwari munge muri pakati pedu, munge muri Mwari weupenyu hwedu. Chivaiwo nesu Jehovha, mutitungamirire, mutichengete, munzwewo kukumbira nekunamata kwedu muzita raJesu. Amen.